Right. Nhasi uno tautaura zvangu short. Nauye kuvengwa nema-in-laws. Ndingati misha mizhinji, ndingati vanhu vazhinji vari mumarelationships ari happy nevakomana vavo varume vavo vanoita dambudziko rokuvengwa nekwava vanhu kwavakarova. Vazhinji venyu makakura mumhuri yaivengwa namai venyu. Vazhinji venyu muchaenda mumhuri yamunovengwa. Inini nezvipsychology zvangu zvishoma zvandakadzidza ndakazodiscover zvinokonzera kuvengwa nema-in-laws. And I will try to help people. Vachazoona live yangu iyi. Malive angu vanhu vasati vanyatsoziva ndaakuita kuYouTube. So vazhinji vachiri kunditsvaka kuFacebook. Not to worry. I'll try to make this short. Chinovengesa nema-in-law chimwana. Kana iwe une munhu wako wawana uri kudanana naye, you're happy in this relationship, you've decided, I want this guy to marry me. Pane chinhu one chaunofanirwa kunge wacheka before deciding. Now kuti unonzi will you marry me, wongobva kuti yes nokuti you love that guy, usina kustarta situation iri dangerous. Yes, before wapenga nemunhu wako, before wapengesana naye zvokusvika kunorovorwa, starta pattern yelife yake. Munhu uya here wekuti every month anoisa mari kumba kwamai vake kumba kwababa vake, right? Munhu uya wekuti every time panotambira hama dzake dzinopota dzichiexpect something here. There's nothing wrong with that. Wakanga waona iwewe uine munhu akadero murelationship, make sure you are going to maintain that status quo. You are going to maintain norwonge kuti every time akatambira panotoita masense anoenda kumba. Zvaaisikoita ari single. Dambudziko guru rinoitika nderokudai, one, pane maproblems 5 anokonzera kuvengwa nema-in-laws. Ndichatanga ne1 iyi vatatotangira. Dambudziko guru nderokuti ma-expectation anochira as soon as wava papicture. Vanhu vekumba kwemurume wako vanotanga kukublema vakasatumirwa sipo end of the month. Vanotanga kukuvenga because sipo yaiuya every month usati warohwa. Vaipiwa $10 every month usati warohwa. So unenge wava a threat, unenge wava an enemy kwavari. So nauhuri unofanirwa kumeka sure ndekuti you maintain zvawawana zviripo, or try by all means kutoita zviite better. Advice, kana uri mukadzi iwewe, zvese zvauchaitirwa zvanga zvichiitwa nemurume wako, kana ari murume akangwara akuda kukuroora, ngaachichinja channel. Ndine musikana wangu anokudai, pese panoenda kumba kwomusikana, iwe ndiotakuriswa grocery, iwe ndiwo unoita shopping. Mari inenge ichibva kuna mwana wako kati, unopinda uite senge ndiwo uri kutenga. Uchienda kumasupermarket, andinofungira ikoko, muroora netsitsi, muroora netsika, muroora netsitsi, muroora netsitsi. Izvo uri kushandisa mari yemwana wavo. Uri kuzama kuvapa channel yekuti iwewe vachiziva kuti wauya but nothing has changed. Supply haina kupinda. Same applies newewo murume. Mukadzi wako ngaachiita kwenyu achisupply newe murumewo chizikanwa kumba kwomukadzi kuri unosupply. Nokuti kana mukadzi angari angachisupply mai every month achipa $50, as soon as arohwa newe hachaisa $50 chatobvunduka. Ndo zvinokonzera kuvengwa nema-in-laws. One reason inoita kuti ma-in-laws akuvenge, because relationship yavanga vanayo nemwana wavo ari single yaramba kutransfereka wavapo iwewo. Saka unenge uchionekwa senge a common enemy, munhu ari kutadzisa musha wekubatana. Kana vaisita mameeting pamaweekend, try not to murambidza mameeting aisita nefamily yake, or else win them. Kana vaisita once a week, ngavachiziva kuti zvakuitwa once in 2 weeks
kana kuti once in a month. Dambudziko nderekuti wochiroorwa but zvese ngazvichistopa pakaipa. Even mwana chaiye harambidzwe zamuno kuti nhasi uchatomwe zvapera, anombopiwa makuseni, opuwa manheru, opuwa madekwana, mangwana masikati opuwa once. Even quitting yekusmoka chaite, you quit slowly. Zvino vazhinji venyu munoti kana mapinda pamepa maakunoroorwa zvese zvinostopa, hakuchina mai zvinoda kwamai vako, toda kuvaka chirugwi chehuku pano, toda kuvaka imba pano. Izvozvo zvinovengesa nemaindo. Yes, nokudana naye zvinovengesa nemaindo. I would rather carry on with the wool pattern yekusupply namai kana anga ari breadwinner, zvicontinue the relationship. Zvizhinji zvinokonzeresa number 2, zvizhinji zvinokonzeresa kuvengwa nemaindo ipoverty. Ukanotisa mhuri dzinotambura ndo dzinowanzovenga maindo, dzinovenga muroora kazhinji kacho. Kune dziri nhichi zvadzo dzandataura vane mukawo vaya vachada kucontrola pay yemunina wavo kana yabhuti ravo, vanongoya kuzokunetsa because vanoda kucontrola pay. Awa ungatengi dress rakadero kumuroora, aiwa ungafanira kuvatengera munina wako, ungafanira kubhadhara school fees yemwana wako. So in that case ka uri kutozviona kuti pattern yachinja. So number 2 yandanditaura ndeyekuti vanhu kwauri kuroorwa, vamwe vacho vanenge vakatorambwa nevarume. Ukatarisa pattern, kune vakarambwa nevarume vari kugara pamba ipapo, vamwe vacho rinongori jenda. Why is our brother happy nemurume isi takarambwa kwatakaenda uko? So izvozvo zviri common. Dzimwe dzenguva unongoona umwe munhu ane jealous possessive kuti vanga vangambodani umwe munhu aindi kwandakaenda ndakanovengwa. No, so it's more like kwavari zvezvirinobva zvichita senge revenge. Number 3, dzimwe nguva unovengwa nekuda kwezvauri, lack of respect. Hauzviite kuti ungosvika uchindonorespekta mwana wavo chete. Pinda mufamily ujene, pinda mufamily ufite, fita mufamily iyoyo. Rega zvazvo kuti aindopinda Roma, imopinda Roma aindopinda yapapa. Saka muri vahedhe, haupinde mumarriage haugari. You can't win against them. And trust me, marriage yavo ichanetsa kadero. So number 1, ndatitengera vana vamwene grocery kana murume wako achitengera mai vake ngazviuye senge ndiwe uri kuzviita. Maideas achona, a good husband anopretenda kuti ndiwe uri kuzviita. Tokupa 40 pounds ndinotengerana mumagrocery. Ana mama pane zviri kushaipa here pamba, ndikutengerei. Kuti muroora netsika. Zvimwe zvacho zvangasingaitwi nemwana wavo vanobva vatanga kukuda. So number 2 maende. Number 3, ndati poverty kandi ndio inokonzera. Number 3 inoita kuvenga nemaindo. Itsika yekuti iwewe pachako hausi likeable, unoita senge unovadadira. Maybe uri munhu uya akadzidza, unosema, kana kuti uri munhu uya asingagoni kusakura kumunda, unoona senge life yekusakura kumunda ndeyepasi. Ivo vachiziva kuti mwana wavo vakamurera nekusakura kumunda, don't usasvika kuti ndezvevanhu vepasi. Support them. Yes, haugoni kusakura, but you can pay someone wovasakura. Mama, makura handidi muende kumunda, unozwa munoda munda wenyu, ngandikutsvakirei vakomana vemaricho ndovabhadhara. You will be popular. Vamwe venyu munoenda makadzidza, muri maslay queen, unoroorwa kumba kugokwe kune mukomana kwavasingazivi slay queen, unonzi unodada. Wakasvika kunoendwa kumatsime, kana uchienda kutsime, yes, haugoni kutakura mugomo, famba navo uchiratidza kuti hauna kuratidza kuti uchiengeja navo. Accepta life yawawana vanayo, kana vachida kuita better, iite better in a better way, kwete kuda kusvika vachida kuvachinja. Life iyoyo ndio yakarara mbudzi vako vaidya murima usiku, vakasvika kenduru murume wako kusvika kure kudera aite handsome mudero, aende kuuniversity kwakazosangana naye, airarama life yekumurima imomo. Saka iwewe achitanga feminine, tenga tochi, tenga malife, uya nemalife, kwete kuda kungosvika uchicriticize usinga bring change. Ngavati vachikuta kuti muroora akatipinza muchirungu, mufunge zvechimuroora. That's what makes people vavenge nemaindo. Number 4, dzimwe nguva unovengwa nemaindo because class inosiyana. I mean, iwe unenge uri murombo, ivo vava vari rich. Kune mamwe dzimwe mhuri dzisingadi kuti vana vavo varoorwe kana kuroora varombo. Zvazvokuti unosvika unyatsoona dai valevhu vachinja, ava vanhu vechirungu vacharana pita, iwe uri munhu wemakevere emwana. So unogona kungovengerwa izvozvo. Vanoona senge mwana wavo aita underachieve. So to avoid that, maybe you can try to better your life, to up your game,
tusebere palevel ravo. It's not easy, but varadza kune chido kuti uimprove. Ukanovaradza ndiwo wakuvadhonzera pasi, unogona kuvengerwa izvo. Mwana wedu angadi akaroora munhu akadzidza, aroora form 2 sure chichada munhu atakaendesa kuuniversity, so things like that can happen. But nyaya hombe iripo ndekuti it's not easy kuti diwe nefamily yawakangopinda. Number 5, unogona kuvengerwa kuti uri mbana. Vaya vavanoti mbana vaya unogona kuvengerwa izvozvo. Kune vamwe vanhu right now vane vana vavo vane 22 years. Saka mwana ane 22 years akati mama ndaona girlfriend yangu ine 30 years ine vana 4. Even iwe wakadero right now, imagine mwana wako naye achiuya kwauri achiti mama ndaona mukadzi anga akamboroorwa akadivorce, she's 32, iye ane 26. Naturally mai havangoti I'm happy for you. No, naye mwana wangu washayiwa zera rakwe. So zviri natural. Vanogona naye mwana washayiwa zera rakwe. So naturally unogona kungovengera zviro. Naanenge ari kubatira mwana wangu. Mwana wangu anenge adzimu. Mwana wangu anenge adzisiwa. Mwana wangu seadam vana anenge adziwa. So sometimes chinogona kudera. Number 6 ndoita umbasera. Number 6 naro nekupikisana nemwana wavo pamberi pavo. Kana uri pava namaindos ako, you can do better ukungova humble. Kana utasingosingambopopote mumere. Kono launoita maopinions anoonekwa nevabereki. Vabereki vakaona maopinions ako vanogona kuti mwana wedu akubatika. Zvokana chinetswa takamutarisa so wati mo kana vanorara kumba. Mwana wedu ari kuoneswa nhamo unovengwa. Wakaona vanhu vane religion yavo. Wakaona vanhu vane religion yavo. Usada kuichinja. Kana uda kuichinja namata chete kuichinja kana vava vari vahedheni. Wakaona baba vacho vane system yokumadoro. Vakakuvhizitirai vachida kumadoro. Usada kukurumidza kuda kuchinja. Pana havaitwe izvozvo. Ndiri murooro wesvonde. Kana ukaona zviripo. Try by all means to be in an amicable manner. Otherwise unovenga. Ende kana wapinda mukuvengwa, it's so hard to use your foot. So ndizvo zvinovengesa nemaindos. Zvakawanda. Ukasvika pamba uri muroora kana kuti mukwasha, ngapashowe improvement. Ever since vakaroorwa ruvazhe rwacho akaisa jurawo pane magirazi pane ngavaone change ine improvement kashoma kuti vanhu vakuvengi kana pamba pachita improvement. Vamwe venyu mukasvika suddenly mari dzenyatsoonekwa kuti nhasi mari yaenda kumba kwamai vake. Bona mwana wedu atengera baba vake mota. Bona mwana wedu achapfuura achitiona pano akunoona vaye kumba kwavo. Ende guwa rinofamba. Last month mwedzi wakapera mwana wenyu anga ari kwakaroora kwako. Mwana wenyu anga ari kwanga akaroora. Balansa zvinhu kwamai vako nekwavo kuve balance. Rega kushowa partiality kuti waunyanya kwapia kwawakaroorera. Otherwise ndopandanga nyaya akadzisa mwana wedu. Kana kune zvinosemesa kwakaroorwa, rega kunyanya zviratidza zvinosemesa. Unogona kuroorwa mai vemwana wako vane zvikara zvachisvipira everywhere. Rega kushowa senge unoda kuruka. Try by all means. Remember mwana wako murume wako akakura nazvo. Haana kuchitanga kuoneka. Pamwe waitodai nemavoko achisvipira pasi. Rega kusema. Udza mwana wako. But don't ever show them zvinhu zvinokudiscuss. Zvinokuvengesa nemaindos. Muroora anongosema nhai. Zvimwe futi zvandoda kukadhira kana uri muroora. Wakanga waita teneti rako pamwana paunoita nhumbu paya. Tora teneti rako riya usarirasa. Ipa mother in law. Teneti rako kana wazvara paya waita mwana wako. Magogo rinokukwana iri because usually my mother in law anenge ari free. Sometimes you bond na mother in law vako. Wakaurayawo chicken, ukauraya nyama, pakurawo zvimwe zvinyama. Chinopa mother in law. Kana makavakidzana. Kuvashowa speciality. Kana kubika zvezvo koko vaimza tipakurirawo. Uri wabika, yabika sasa. Vyayo zvinoza kupakurirawo. Rega kupakura chinhu chipa mwana wako
mother in law vakangotomurira vakadai zvinhu zvidiki diki zvinongoita sekupakura chidyo chezviculture kwedu kungopakura chidyo chipa mwana wavo baba vacho vachidya nebapiro zvinogona kutoita big complication. Cheka masti kuti vanodistributa sei food. Kune dzimwe mhuri dzinokara dzinoda kutokontrola nenyama yawabva nayo iyoyo. So imboona starta wovapa mama ndapedza kubika unogona kupakura ndinokudzira mwana woona distribution yavanoita. Kana wada kuti uzoita zvimwe zvetoviga bedroom asi zvikangopatwa chete uri kudya zvimwe zvinhu bedroom secret wovenga kwatokuita. So ndo pane nhau yachona kuvengwa nema-in-law sometimes it's not problem yema-in-law, it's problem yako yawatadza kufita in. So ndocho advice zvandinazvo ndinogona kusvika 15 kubotaura but zvinhu zvidiki diki diki diki. Vazhinji venyu relationship yenyu nema-in-law right now it's tense because makabreka marules andataura. Yes, you can improve, you can make it better, but sometimes anokatobviringa wakatobviringa ende mwana wavo vanomuda. Don't ever think ungavapesana. Ende vamwe venyu mune system yekuripota vana vavo kuna indo kuna mai vavo, mwana wenyu andorova, mwana wenyu azombe, mwana wenyu, kana kusungisa mwana wavo. Listen, nyangwe vachimuvenga vachimudiscuss kuti usarova kudasarova wakangomusungisa mwana wavo kada kusaidzira mwana unless vasavi normal. Mubereki wese usafokambofunga kuti uri muroora you can end up wakudiwa more than vangambotenda kudeva blood is thicker than water. Ndo pakatoita kuti blood is thicker than water. Anogona kukurova netsvimbo but ukangomusungisa vanogona kundotsamwa because ndeweropa. Vana vachienda kunomuona kujeri akuuraya, vanenge vachinomuona kujeri mwanangu wakatitika ngoyo but vanenge vachingomuda benzi nderavo kudzana nokurudi. So don't ever think kumera mapapiro zvazvo kungoramba uchingoripota mwana wavo pane waripota mwana wavo andinova andihurira. Dzimwe dzenguva vanenge vachitozvaprova vanotopara kana uchii ekahurirwa akadzokera kumusha kwavo. Yes, unokura vanhu vachitoda kuti uidzokere kumba kwenyu. I'm not joking. True. So ndo zvimwe zvishoma zvandangondibate zvinoita kuti uvenge nema-in-laws, relationship yenyu ive tense nema-in-laws. Haishande marriage yeyo, unosvika mugorambana chete. So ukaita matips andakuudzai, pinda iwo uite lovely kungu. Kana une bhutsu muchipekerana, vana vanenge vachipiwa tumabhutsu chivatengera masecond hand, zvese zvirikutengwa nabhodhi vavo zvichasenge ndiwo kutenga. Biggest trick. Unoita mbiri muroora weyani chido wedu. Pamunorambana akada kuroora second wife unozo ainde zvake muroora wokutanga mwana uya. Mwana uya ufunga ainditengera mazambia, ainditsvaira mupa, anga achindigezesa, aindivigira sipi. Muroora anga akabva kuvanhu. Izvo mwana wavo izvi. That's a clever. Inini, when I get married, find a person and then go on. That's what I'm going to do. Zvese zvinenge zvipo and the people ndiwo wangu. Vanoita popular, so don't be jealous. Kana murooro wako agatanga kuita senge akudiwa kudarika iwowo nevekumba. It's okay. Iwe ndiwe unoziva chokwadi. Sometimes pakurambana chapucha kuti uzokudza vanhu kumba kuti imi munhu wamuri kutapata munoziva kuti haasiyede ndini ndezvi. Mama, chivura chako. No mama, ndokudai. Ndini ndezvi vanotoramba. It's better that way. Ukaona manetsana nemunhu wako, don't ever murevera kuhama dzako. Ukamurevera kuhama dzako, iwe uchazomuregera but havaregereri. Ukarohwa iwewe, sister yangu ikarohwa nemurume ikandiudza, nyangwe vazowirirana mangwana vati ngetizo takutengera fanta nemumwe fanta, I will never forgive that guy for hanzvadzi yake. That's natural. So ukati chino chaitika wareva pamunoregererana vazhinji venyu makarevera mapartner venyu vakandidedera kandihurira saka zvinokuda kumanikidzana they won't forget. So ndo zvimwe zvinokonzera kuti uvengwe nema-in-laws zvandataura, kureverwa newaunodanana. Thank you so much. 20 minutes dzangu dzakwana. Have a good time. Toonana ku next topic. Bye bye.